Ndinoziva muri vana vane saka saizvozvo ndinofunga chichemo chamakutaura ichi chavzvinezvo chanzikwa ndendine vakuru vemapurisa vari kuita look into that. Ngatinyararei vanangu, that they are going to look into that. Chechipiri ndechekuti ndinofunga taburitsa zvichemo zvedu zvese zvamamangwambira maburitsa. Kana tapedza saizvozvo, vakuru veeducation, veTDC, vepublic service commission, tikuenda tese kuchikoro tosvika ikoko kuona kuti tagara zvakanaka kuchikoro. Saka izvozvi tichada kuti tiunze bhazi richange richitakura vana richidzoka richidzoka richitadini tapera. Hatisi kuda munhu anobuda fenzi ino asati apinda mubhazi. Tangogara pano bhazi rouya rotanga kutakura, kana atitanga kutakura mafomu 6 roita saizvozvo, kana kuti mafomu 2 ndozvichaitika izvozvo. Handika I think hatichadi kuramba tichiita noise because tinofanira kushowa kuti isusu tawo machuwa sewana. Handika maita henyu.